ndadzoka manje ndine nyaya yaMike Chimombe naMoses Mpofu team rake vakomana ava vane nyaya yavo iri kupisa, nyaya iri kutenderera kunzi iko zvine zvarinete vari mukati, nyaya yavo yembudzi iri kunzi yakavapinza mukati nenyaya yavo yedzimwe dzinenge vachingovhondorana. So nyaya yakamira kadai. So Mike Chimombe and Moses Mpofu have been denied bail and will remain in jail until their next court appearance on 7 August. The decision ensures they will spend additional days in custody awaiting further legal proceedings. This development extends their incarceration period as the judicial process continues to investigate more. The two are implicated in a fraud case involving the presidential GOT scheme project. Saka vakomana iko zvinezvi vachatombogara futi mukati because lawyer wacho atobuda achitaura akati tatonzwa in judgment yapuwa, tiri kurespecta judgment yapuwa, but isusu hedu hatisi kubvumirana nazvo, but tikuita sei tukirespecta. Nyaya dzacho dzinonetsa even kana uri lawyer wakwanise kubuda kutaura mamwe mashoko asiri right because vanhu vacho vari kunzi vanenge vakavasungisa vacho ndo vasingatangike because apa dzasangana dzemudanga hapana zvekunzi iwewe wasungiswa nemunhu weopposition kana kuti wechi. Vari kunzi vakomana ava vanotozvita vakomana veZANU-PF ende hakuna asingazvizive, but vari kunzi kusungwa kwedzemudanga manje nenyaya yavo yekunge vanyandurana iyo inenge ichingoitika. Maaudios I think makaanzwa akabuda, but maaudios akati achingopedza kubuda yembudzi yatosumuka. Ameno kuti nyaya yacho chapera sei, but iko zvinezvi ndo situation iripo, bail varambirwa, saka iko zvinezvi vari tombogara mukati.